Ndokwazisai mose muzita raJesu. Tinovimba Mwari wedu ari kutichengeta, Mwari wedu ari kutitungamira, Mwari wedu ari kutirwira mumazuva ane ekupedzisira. Mukati memangwanana ano, musoro wenyaya uri kuti Mwari vanopedzisa zvavakatanga. Unoziva sometimes kana uchifamba muma-areas atinogara umu, unoona dzimwe dzimba dzaunoshaya kuti munhu akatanga nezvemba iyi asi akafa kana. Unoona imba isingaperi, imwe inenge ingori slab, iri kutoratidza kuti yatomera neuswa hwatokura, inenge isina kupera. Imwe yacho mari inenge yakatoshayikwa chaiko. Imwe yacho pamwe muridzi wemba akatodini, akatofa. But dziriko dzimba dzisina kupera mumaraini atinogara. Kune vamwe vana mai vari mudzimba umu vatochembera vachibereka vana 4-7 asi roora haina kupera kubviswa. Baba vakatanga vachiti ndinokudai mai mwana, ndobva vamboinda nematsvakirai kuno kwatezvara $40, ndobva zvapera zvakadaro. Kwakainda 40 ndokwakainda munhu, hazvina kuzopera. But mangwanana ano tinoda kutaura pamusoro paMwari wedu. Mwari wedu ndiMwari unotanga zvinhu achizvipedza. Zita rake anonzi Alpha and Omega, the beginning and the end. Unoziva mukati meupenyu hwatoraramaka, kune vamwe vanhu vanoti vakatarisa upenyu hwavo so vanoti Mwarika handifunga kuti uchapedza. Unoziva kuti kune zvimwe zvinhu zvinoitika mulife zvatinoita isusu in our culture. Unonzwa vanhu vachiti mwana anoda kukweshwa nhova, mwana anoda kugadzirwa musoro, kuumbiridza zvakanaka. Unoziva pandakaverenga bhuku raGenesis Mwari vachisika ndakadzidza kuti dzingori nzero dzevanhu, hakuna zvinhu zvakadaro. Mwari kana achigadzira zvinhu anozvigadzira kusvika pakuperera chaiko chaiko. Bhuku raGenesis rinoti Mwari vakati vapedza kusika, tarisei, onei zvakanaka, it was good. Good anoreva kuti hapana chambosarira, hapana chakaita kakuremara, zvakatokwana zvakadaro, zvakafadza Jehovha zvakadaro. Saka unozoona kune tumwe tumbuya tunoda kunyepera kungwara kuti hanzi mwana anoda kukweshwa. Wakambosika umwe here munhu waMwari? Kowe mhembwe anosikwa nani? Nhova yacho musango. Kowe shumba wakambozvifunga? Mwari haasiki zvinhu zvisina kupera, zvakatokwana zvakatodaro. Kungofunga kwedu vanhu kuda kuzvigadzirisa gadzirisa. Saka musoro wenyaya yemangwanana ano munhu waMwari uri kutika Mwari hatangi zvaasingapedzi, hazviiti. Planeti Earth zvaitori yakatokwana. Ndiani pakati pedu anogona kumira apa oti ndiri kufunga kuti Mwari apa akasiyirira? Hapana, because unoziva here kuti kubva Mwari wachisika kusvika nhasi hatisati tatomboexhausta kuziva zvinhu, just a third of the things that God created. Unozviziva here iwewe munhu waMwari kuti Mwari wedu uyu kauyu kana achiita zvinhu anoita nekuperera? The visible and the invisible things hatisati tatombozviziva. Pamakore ma-thousands esanofura 6,000 atararama, humanity has not yet exhausted kuziva zvinhu zvakasikwa naMwari. Think of the planets dzakasikwa naMwari. Ukaverenga bhaibheri rako rinokuburitsira pachena kuti Mwari vakasika maplanets 100. Isu tinoziva mangani munhu waMwari? Kaka ukaverenga nyaya yacho inoti paive nemunhu akanga aine makwai ake 100, 1 ikatadza. 1 ndiplanet Earth, 99 ndio anonzi ma-unfallen worlds munhu waMwari. Isu hatisati tatombopedza kuaziwa yese, tiri kungoziva Sun uyu, toziva naNeptune naPluto, hameno rimwe tabva tapererwa. Inzwa munhu waMwari, Mwari wedu haaiti zvinhu achisirira panzira. Even upenyu hwako hausiri panzira. Mwari wakaita zvose, onei zvakanaka. Mangwanana ano tiri kuda kutarisa pane murume anonzi Abraham. Abraham akadanwa naMwari, tinozviziva tese. Pana Genesis chapter 12 verse 14, akanga ari kunyika yeUr of the Chaldeans uko, ndokwaanga ari kuBhabhironi, ndokwaakadanwa naMwari ari Abraham. Ipapo ainzi Abraham. Mwari vachibva vamudana, tikaiverenga pana Genesis chapter 12 pavhesi 14, Mwari vanoisa pachena kuti murume uyu akazoenda rwendo rwaakafamba achiinda kuIjipita, achifamba achiinda kunyika yeKenani, but along the way akapfuura nemuIjipita achiita zvakawanda zvatichazodiscussa panapa. But inzwai, Mwari pavakamudana vachiti ainde
kwaaifanira kuti anoratidzwa naMwari. Mwari havana kumutaurira kuti nyika yacho ndeipi. Vakangoti simuka uinde kunyika yandichaita sei, yandichakuratidza. And emphasis yedu mangwanani ano iri kuda kutaura pamusoro pe the promise yakapiwa Abrahamu naMwari. Akanzi kana waenda iwewe Abrahamu, ndichakuita chinyi? Ndichakuita rudzi rukuru. Muri kupabata here vana vaMwari? Abrahamu uchava rudzi rukuru, ndichakuita baba vamarudzi. Saka Abrahamu paaitaurirwa nyaya iyi naMwari ekenge asina mwana. He was at the age of 75 asina mwana. So I want to think kuti Abrahamu wakatenda because promise aitoidawo futi kuti aitewo chinyi? Mwana. Yes, he was a man of faith. However, faith yake futi yakazowedzerwa nekuti pataurwawo chinhu chaanga achitarisira. At 75 enga asina mwana. Saka Mwari vari kumudaidza manje woti iweweka ndoda kukuita rudzi rukuru. Saka chimwe chinhu chakabatwa muruoko naAbhurahamu paari kufamba kuenda kunyika yeKenani ndechekuti Mwari kana tasvika uko waruda kunondiita rudzi rukuru. Asi ukaverenga zvakanaka vachifamba vachienda kunyika yeKenani, tatabva aine 75 years. Now 10 years later Abrahamu asati ane mwana. Sara haasi kutombona pachine upa. Iye Abrahamu wacho I'm thinking kuti akutofila discouraged. He is around 85 now. Mwana hapana. Vane 10 years vari kungokwira nekudzika, vari kuinda kunyika yavakapromiswa naMwari. Asi vakutochembera kamunhu waMwari. Unoziva ukazoiverenga kuNew Testament Paul akuikomenda anoti kune uyo wakanga afa vavatosvika andropos baba. Vakutoti zvinhu zvaMwari zviya zvichaita. Ava votetesarai mbuya vanga vatosvika menopause apa vakamirira promise yaMwari. Yavari kushaya kuti saka ichaita sei. Saka vanozofunga manje kuti mai mwana ngatichitoitei plani. Ende plani yacho yakafungwa namai vari vega. Unoziva vana mai ka pamwe pacho vanoda kunyatsa kungwarirwa vanhu vanonzi vana mai ava. Vane tumaplani twavanoita device kana vakagara pasi pemiavho nemigwavha. Tumwe tumaplani twacho ka tunorashisha vanhu. Handiti mari izi yatimiya inenge iri pasi pemiti vachitengesa hanzi uyu unosimbisa uyu unozodai. Munhu waMwari be very careful. Vana mai vane tumazano. Handiti uri kuona kuti mbuya Eve ndo futi vane kaproblemu muEdeni kakatanga nambuya Eve. Kuti vaindepi hatizivi. Kuti vava kuenda kunotora mbeu vapedza kuisa imwe pasi here nababa hatizivi kuti vava chiindepi. Asi chatoziva ndechekuti mbuya ka vakatiparira vanhu vaMwari. Apa futi apa Abrahamu akuparirwa nemudzimai. Mudzimai akudivhaisa plani yake so zvikanzi babaka imi chipindai pana Hagari. Nekuti pfungwa dzaSarai dzakati iyi purogiramu Mwari amenoti vachaipedzisa sei, asi mupfungwa dzangu havachaipedzisi pamazuva edu. Chirega titovabatsire Mwari wacho. Unoziva here kuti vanhu kazhinji tinoda kubatsira Mwari, asi tichibatsira Mwari wacho tichiita zvatisina kunzi naMwari tiite. Ende zvizhinji zvacho zvinotisvitsa mumatambudziko. Handiti uri kuona kuti munyika yatiri kurarama nhasi iye Ishmael wekuberekwa Abrahamu ane 86 years uyu haanyatsokuwirirana nevana vaIsaac. Handiti unozviziva tumaplani twaunodhivhaisa uchifunga kuti Mwari wanonoka, uchifunga kuti Mwari anenge asingachapedzisi zvaatanga. Be very careful. Tuchakukanganisira mhuri, tuchakuaffectira generations and generations. Iwe usisipo kadecision kako 1 aka kekusatrasta Mwari kachapedzesa mhuri. Mukati memangwanani ano tinosangana neplani yafungwa namai. Baba vachibva vabvuma. Unoziva tiri kurarama munguva yekuti unoshaya kuti variko here ana baba. Backbone yacho hameno zvayakuitwa mukati menyika yatakurarama today. Unoziva murume akasamira pana Jesu anongoudzirwa zvekuita namai. Murume is the priest of the home, the father. Ukaitsvaga mudictionary the father is the law giver. But this time around Sara ndiye akuuya nemutemo manje. Ukaona musha wakungoiswa mutemo namai patoshata. Ngoro dzese dzaakutonyorwa kunzi chihera, nepagedhi paakunyorwa kunzi chihera. Handizivi zvangu kuti chihera unenge uchiita nezvei, asi type iyo iyi inofungira baba iyi baba vongonyarara. Vana babaka hazvisi zvese zvinonyararirwa. Dzidza kumira pamaprinciples aMwari, dzidza kurayira mhuri yako. Genesis inoti ndinoziva kuti Abrahamu ucharayira mhuri yake kuti ifambe munzira yekutya Jehovha Mwari. Abrahamu aifanira kuti hazviiti. Alright, mangwanani ano nyaya yedu haisi ipapo, iri pakuti Mwari
vanopedzisa zvavanenge vatanga. Saka Abrahamu naSarai vafunga pfungwa, wagadzira Ishmael wavo. Ishmael apo, but Mwari hapana pavatika ndazochinja plani yangu ngandichizviite naHaga. Mwari kana vataura chinhu chinogara nokusingaperi, hachifaniri kupikiswa, hachifaniri kufungirwa plan B. We must learn to wait upon the Lord, for his promises are sure. Zvaakataura Mwari, shoko raMwari rinoti haangazvizadzisikani, unozvizadzisa. Saka mukati memangwanani ano, Abrahamu paita Ishmael panapa. Now tazofamba, unoza pane zvimwe zvinhu zvakaitwa naAbrahamu zvakandibata. Abrahamu anoenda kuna Faro mugore renzara riya. Hanzi aona kuti Sara akanaka uyu, ini ndinogona kuzotourayiwa nekuda kwaSara. Akanga mwapromisi yaMwari Abrahamu. Abrahamu aisafaka, aisatombofa kusvikira Mwari wazadzisa promisi yavakanga vaita kwaari. But yatokangamwa zvataurwa naMwari zviya, akuti ndinofa pano, chiregai nditore Sara ndipe kuna Faro. Uri kuiona pfungwa yaAbrahamu? And unoziva our God is a long suffering God. Dai ndandiri neAbrahamu akafa, nekuti aifanira kutondera kuti ndine promisi yangu naMwari wekudenga iri kuti ini ndichaita baba wamarudzi. Saka kusvikira inini ndava baba handisi kuzofa. But izvozvo akazvikangamwa Abrahamu. Akazviita futi naAbimeleki, akanga ari mambo wavaGera. Akati Saraka, nyepa futi kuti inini handisi murume wako, iwewe uri hanzvadzi yangu. Akangamwa futi. Makore ari kufamba, asi Jehovha Mwari wataurirana naAbrahamu kuti iwewe ndoda kukuita baba wamarudzi. Iye atozvibvuma afamba ainda, but along the way hakuona kunge nyaya yacho Mwari vasingachaikwanisi. Saka anoratidza futi kuti faith yake apa Abrahamu yakakundikana. Inzwai vanhu vaMwari, when the time is right, shoko raMwari rinodaro, I, the Lord, will do it. Saka Abrahamu manje ekenga akangamwa kuti Jehovha Mwari havakundikani. Kana nguva yavo ichikwana zviro kwazvo, zvavanoshuwa mukati memwoyo wavo zvinoitika. Saka isusu vana vaMwari ngatirambirei pamaprinciples aMwari, ngatirambirei pamapromises ake, nokuti zvaakatema unozviita. Now regai timboende pabhuku raGenesis chapter 18. Now murume uyu ane mwana anonzi Ishmael. Isaac haasati apo. Ndofunga pfungwa yake yakutotarisa Ishmael, akutoti uyu ndofunga ndiye handichaita naye baba wamarudzi. But Mwari handizvo zvawakanga vataura. Mwari vakanga vatika iye Abrahamu naSarai mudzimai wake ndo vaachaita naye kuti vave nerudzi ruri kutaurwa naMwari uru, rudzi rwewokutenda. Saka Genesis chapter 18 chii chiri kuitika panapa? Hanzi zvino Jehovha wakazviratidza kwaari pamiti yemioki yeMamre, agere pamikowa yetende masikati zuva richipisa. Now Abrahamu akagara muKenani. Handiti tiri kumonaka ari pasi pemuti wemuoki kunze kuri kupisa, zvikanzi Jehovha Mwari manje. Abrahamu ambotenderera, dzungu rese raita sei rapera manje. Agutsikana, agara pasi pemuoki, haasisina kana mamwe maideas avari kufunga namai, zvikanzi Jehovha Mwari. Ndipo paakamushanyira kuti vadhiskase nyaya iya yavakambotaura. Abrahamu aine 75 years, Mwari vakuuya kunoitaura Abrahamu ane 99 good years. Mwarika havaregi kuzadzisa zviro zvavakati vanoita, havakoniwi kuzviita. NdiMwari wenguva chete. When the time is right, Mwari wanoita sezvawakatara. Isusu sevana vaMwari tinofanira kurindira Jehovha Mwari. Ndosaka tichimba karwiyo vanhu vaMwari, rinda wakatiwira. Rinda wakatiwira, usabva panzvimbo. Hello, ramba uri pakutenda munhu waMwari, usabve ipapo. In the fullness of time, Christ was born. In the fullness of time, God will make all things beautiful. Saka panapa zviri kunzi Jehovha mbune ndiye akauya. Handiti uri kuziva kuti pakutanga iye Mwari wacho pakutanga ndiye akataurira Abrahamu kuti ndoda kukuita baba wamarudzi. Apa akati handikutumiri ngirozi Abrahamu, ndiri kuuya inini pachezvangu titaurirane. Ukaiverenga nyaya ishi, Mwari vanga vari munzira kuinda kuSodhomu neGomora
kunoparadza Sodom neGomora pachapter 19 yaExodus. But pachapter 18 vauya kuzoadresa nyaya mbiri yeSodoma neGomora neiya yavakataurirana naAbraham. Abraham ari 75 years old. Inzwa munhu waMwari. Pamwe pacho unoona kunge zvinhu zviri kunonoka, but Mwari uri kutsvaga kuzviita zviine kastaira so. Mwari wedu hakundikani, anozviita, but pamwe pacho anoda kumboratidza kanyika kuti inini ndiri Mwari, nekuti he is a universal God. Saka when dealing with humanity haangofungi iwewe chete, anofunga pasi rese asati akuitira zvaanoda kukuitira. Kufunga kwaMwari hakusi kufunga kwavanhu. Isusu tinongofunga zvinogumira pano padhuze apa pakaperera pulpiti ino, pfungwa dzobva dzapera. But dzaMwari dzinofunga beyond. Mwari anogara aine the bigger picture yekuponesa planet Earth yese. Ndokusaka Mwari ari kuti kuna Abrahamu, ndoda kukuita baba vamarudzi. Saka marudzi anofanira kugutsikana kuti uyu mwana uyu wakabva kuna Jehovha Mwari. Unoziva kuti dai Abrahama akangoti Mwari vachingotaura 75 ipapo obva atoita mwana, zvaita kunge simba rapamwana uyu Abrahamu rake ranga achiri kunzwa munyama kuti ndanga ndichine simba rangu, Sara achiri kunzwawo rake kuti rangu richiri pano rekubereka vana. But Mwari akati aiwa, ndoda kumbomira kusvikira nyika yese yagutsikana kuti idika Abrahama hapasisina mwana achauya, idika Saraka hapasisina mwana achauya. Ipapo, that is when the Lord steps in. Inda Mwari ari kuuya ipapapa, ari kuda kuti simba rake rionekwe, kuti idi Isaac mwana wechipikirwa. Inzwa munhu waMwari. Pamwe pacho tinombomhanya Mwari wotarisa zvake kuti imbomhanyai sekamhanyire kakaita Abrahamu naSara wakati rega tigadzire plan. Mwari anoti mhanyai, tichaona maapamberi. Ende unoziva kuti chinhu chinonzi patience is a virtue. Hakuna muKristu achaponeswa asingagoni kuexercise patience. Wauchiziva here kuti kana marriage rimwe basa rayo kukutraina patience iwewe, kugona kugara nachihera nehasha dzavo dzese dziya, ndori rimwe basa remarriage iyoyo inoda kukupolisha kuti ufanana naKristu. Saka unoziva kuti nyaya ika pane pamwe payabva yazondibata pandandichiverenga pana Exodus chapter 18 verse ya 10. Usakangamwe musoro wenyaya uri kuti Mwari akazvitanga unozvipedza, haatangi zvinhu zvaasingapedzi Mwari. Vhesi ya 10 inoti, iye akati zvirokwazvo kana gore rapfuura ndichauyazve kwauri. Mwari uya ashanyira Abrahamu, akagara pasi pemuoki at 99. Akuti futi kuna Abrahamu, inzwa akachikomana. Abrahamu ndofunga paakasvika akati ndofunga kanyaya kaya manje Mwari akuda kukagadzirisa. Zvikanzi naMwari uya, inzwa Abrahamu, gore rinouya. Awedzera futi rimwe gore rinouya. Munhu waMwari dai anga ari inini Abrahamu daiti aiwa Mwari chiregai henyu, chitumai henyu vamwe, ko ndichaitei. And anchiremember kuti Sara akaseka nekuti akati zvingaitika here izvozvo zvaakutotaurwa naMwari izvozvo. Mwari akati ndiani aseka? Waseka kaiwe? Sara akati handina kuseka. Mwari akati waseka. Saka inzwai vanhu vaMwari. Mwari akazobvunza Sara akati, is anything too hard for the Lord? Chiko chingakoniwa naMwari? Chii chaunofunga iwewe paplanet Earth pano kana wakaitarisa iyo nyika nekuzara kwayo iri yaJehovha Mwari, nedenga rese nezvinooneka nezvisingaoneki ndezvake? Ndechipi chaunofunga iwewe kuti Mwari ungakoniwa? Saka Mwari vari kubvunza Sara kuti uri kuti menopause is an issue to me. It is not an issue because in the fullness of time ndinoita sezvandakatara. Endo ukaverenga Bhaibheri rako zvakanaka, Isaac wakaberekwa munhu waMwari. So Mwarika havakoniwi kuita sezvavakatara kuti vanoda kuita. Saka vakazorindira futi rimwe gore kumirira Jehovha Mwari. Mwari unoda vanhu vanomirira. Unoziva ndandichitarisa vana vaIsraeri, ukaverenga Abrahamu paakataurirwa naMwari kuti vana vako vachaenda kunyika yeIjipita kwavachanoitwa nhapwa, but ndichazovaburitsa ikoko ndichivadzosa kunyika yandakakupikira. Zvakatora about 400 good years. 400 years. 4 good generations. Vanhu vachiberekwa, vachifa, vasati vaona nyika yechipikirwa. Asi shoko raMwari rinoti nguva yakwana, in the fullness of time, Israeri yakabuda munyika yeIjipita. Unoziva vana veIsraeri vakanga vatojairira zvemuIjipita.
ukaiverenga inototi even dressing nemadyiro, nekuti vamunzira kakuinda kunyika yeKenani uchatondera paya powakachemera likisi, vakachemera garlic, vakachemera magaka, vakati dai tanga titori kuIjipita kutaura kuno kuMozisi tingadai tiri kunakirwa nemagaka, nekuti vekenge vatojaira zveikoko, appetite yavo nematest buds zvanga zvato accustomed to the land yeEgypt, zvekuti kwavari program dzekuinda kuKenanika yanga yatonyaya yavaiti nechemwoyo. Vachitaura zvavo vakagara, muri kuti Mwari wacho uchazozviita izvozvi kuti tichabuda isusu munyika yeIjipita tichiindepi kwatichainda? Handiti sekuru Joseph wakatofa paya, sekuru Jacob handiti wakatofa, handiti sekuru Dhani hakuchisina, handiti sekuru Naftali hakuchisina, Zebhaluni hakuchisina, vari kutaura madzibaba avo akuchina. Saka isusu muri kuti tichaindepi? Isusu zvizukuru zvevazukuru hapachina. Ndofunga Mwari wacho akatozozvisiya kudhara zveKenani izvozvozvo. Ende vaitonzwa kuti kuKenani maKenanites ariko, maJebhusi ariko, maHitites acho ariko, vakati tichaindepi? Vanga vatogutsikana vari munyika yeEgypt. Ende unoziva kuti chi vana vaIsraeri vekenge vatoroora futi, nekuti ukazoiverenga muna Genesis inoti pavakanga vakubuda vachiinda kunyika yeKenani, a mixed multitude followed them. Vakatoteerwa nevamwe vasikana nevakomana vawangu vakudanana nawe muIjipita imomo vachiti tichaindepi? Asi nzwa munhu waMwari, Mwari akatanga zvinhu zvake anozvipedza. Pakukwana kwenguva kwazvo Israeri yakabuda muIjipita. Ende unoziva kuti chi after the 10 plagues Israeri yakabuda imomomo, Faro agutsikana kuti Mwari haakompiti nemagrade 0. Mwari haakompiti with the ideas dzedu dzese dzate. Mwari anoti it's okay, iwewe handiti une maideas, shandisa maideas ako ugutsikane, unyatse kuona zveshuwa kuti panapa maideas angu haashandi. Handiti uri kuona kuti Sara akati pakaita Ishmael panapa, uyu Hagara anenge aberekera inini mwana. That was the culture then. But azopo Ishmael uya, Sara zvakamurwadza, akatanga kurwadziwa futi naIshmael iyoyo. Uri kuona kuti maplani emunhu maplani emunhu hakuna kwaanoenda munhu waMwari. Unoziva Ellen White achinyora anoti Mwari wedu ane more than 1,001 ways to take care of your situation. And I used to wonder kuti why 1,001? Why not 1,010? Why not 1,020? Wanika ndorako neni. Tingori ne1 ende tikafunga 1 racheroro tinosvika pakupererwa. But Mwari anenge aine 1,000 to deal with the situation 1 yacho iyoyo. Saka mukati memangwanana ano munhu waMwari, be encouraged. Mwari wedu anozadzisa zvaakapikira. Kana ataura kuti unochita, Mwari wedu unochita. Mwari anenge achiti all right, handiti wewe une maideas, saka inini handingapindiri pamaideas emagrade 1 handisi mu0 grade ba. Chimboitai zvema0 grade mugutsikane kuti 0 grade haina mhinduroba, iri kutoti 10 minus 12 itikandi ndo answer ye0 grade iyoyo. Saka Mwari ari kuti kana uchiri paitikandi zvakanaka, ngatimbofambe. Handiti uri kuona kuti vana vaIsraeri manje Faro akanga achikweshana nawo pa10 plagues papa. Ukaverenga bhuku raEzekiel rinoti Faro anorepresenta Satan. Moses ari kurepresenta Mwari, ndiye ari kutaura ari mouthpiece yaMwari. Saka Mwari ari kuti Faro ngatimboiti. Saka Faro ari kuti Moses akakanda tsvimbo yoita nyoka, Faro odaidzawo varoi vake vokanda pasi zvoita. Faro ari kunzi naMwari chimbodisplaya tione, kana wapedza step in. So mukati meupenyu hwedu vana waMwari, stand aside, let the Lord step in and wait for his time. Saka vana vaIsraeri vakabuda. Unoziva kuti vana vaIsraeri vakubuda munyika yeIjipita soka vakabuda zvine staira, nekuti nguva yaMwari yanga yakwana. Ukaverenga Bible rako zvakanaka mubhuku raGenesis imomo, mubhuku raExodus, vana vaIsraeri vakubuda munyika yeIjipita vanonzi hanzi vakapiwa pfuma, as if vakubhadharwa makore ese avakaita maslaves munyika yeIjipita. Bible rinoti maEgyptians akasara asisina kana gold kana think of it zvavakanga vainazvo zviwanikwa zvese zvoshamisa nehembe vakapiwa zvese vakabuda nazvo, the boldness of Egypt. Saka Mwari vari kuti imbomira kanyaya kakwaka, ndoda kuti kana kakupera kapere kaine mutinhimira, nyika igoziwa kuti kuna Mwari unonamatwa. Wadiko wabvuma iwewe kuti upe Mwari mukana
wadii wamumirira, wadii waita patient, usamhanye. Unoziva ndakamboona imwe hama yangu ichiti inini zvekuroorwa zvaramba, ndakutotsvagawo kungoita hangu mwana naye ndiwane kahandbag kangu. Munhu waMwari izvozvo hazviparidzi Jesu, hazvigoni kuratidza nyika kuti kuna Mwari. Mumirire Mwari aite zvinhu zvake panguva yake zvine staira, semabudiro akaita maIsraelites munyika yeIjipita, zvine staira semaitikirwa akaita Isaac. Nekuti Abrahamu Mwari vakauya mbune kuzomutaurira kuti kaprogramu kedu kaya kakuita. Saka Mwari kana vakuita zvinhu zvavo, Mwari kana vakuita zvinhu zvavo, vanotsvaga kuti zita ravo ivo Mwari rizikamwe. Ende unozviziva here kuti Mwari kana vachiita zvinhu zvavo vane bigger picture, havangofungi iwewe chete. Uri kuona Hana, hapana chaitadzisa Mwari kupa Hana mwana, nekuti iroro simba rakamupa mwana paakazopiwa Samuel nevamwe vakateeraka. Is the same power ringadai rakamupa paakatanga marriage. But Mwari vakambomirire vakamira zvavo Mwari nekuti vaifunga zvaEli. Mwari vakanga vakatarisa mhuri yaEli ichiramba ichibva pamberi paMwari, vana Hofni naFinehasi. Mwari vakati Hana ndiri kuzviziva kuti uri kuda mwana Hana, but imbomira, ndoda kuti Samuel azoberekwe. Hofni naFinehasi chivi chavo chanyatsa kutumbuka. Saka Mwari vakati aiwa, handisi kuda kuti Samuel aberekwe nguva yangu isati yakwana. Hello. Saka Mwari vakambonyengerera Hofni naFinehasi, vakambonyengerera Eli, but at the end of the day Mwari vakati it's okay, varamba zvavo kuponeswa, chiregai ndiraise another prophet, another judge Samuel. So in the fullness of time Mwari wadhila nemusha waEli, waona kuti varamba zvavo kuponeswa. Saka changa chakabata mhinduro yemunamato waHana upenyu hwaEli. Uri kupabata here munhu waMwari? Saka Mwari pamwe pacho anogona kumira nekuti aruda kumbodhila namai vepanext door, achidhila nevamwe futi mai vepanext door, kuti nyaya yako iyi kana ichizovapo vanhu vagotenda kuti idi Mwari wekudenga ndiMwari. Unoziva kuti mai vaSamsoni vakanga vane nguvawo vachikumbira kuti dai ndaitawo mwana, but Mwari vanga vaine bigger picture. Vakatarisa nyika yeIsrael in the time of Judges, vakati aiwa, imi mai mbotimirei zvishoma, ndichakupai mwanakomana kana nguva yakwana yekuti pasimudzwe judge wandiri kuda. And in the fullness of time Samson wakaberekwa. Mwari vanopedza dzavanenge vatanga. I know mukati meupenyu hwako une masituations aunotarisa, aunoti Mwari kozova rini, tenzi kozova rini musati mauya kuzogadzirisa nyaya yangu. Mumirire. In the fullness of time he will make all things beautiful. Unoziva kuti Mwari vangadai vakangoti Satani paaitofunga hake ari kudenga paya kuti inini ndoda kupandukira Mwari, ndoda kuti chigaro changu chikwire kunewe kumusorosoro kupfuura nyeredzi dzaMwari, Mwari vangadai vakangomuita kuti afe paya paya. But Mwari havana kudaro, vakaitira mamwe maplanets esaya kuti aone kuti Mwari wedu ndiMwari werudo, ndiMwari ane mwoyo murefu, ndiMwari ari long suffering, ndiMwari ari patient. So mukati memangwanana ano dai Mwari wekudenga atibatsira kuziva kuti in the fullness of time Mwari vakapa Satani tambo yakareba, vachitanga poneseka. Chimwe chacho chiri kuita kuti Mwari vasapindure zvauri kufunga, wari kurebesa tambo kuti pamwe ungaone kuti chaunochemera ichi chichakutadzisa kuponeswa. So Mwari havaregedzi, havatadzi. He is more than able to do immeasurably more than we can even think of isusu sevana vaMwari. So Mwari ari kuti kwatiri, ndoda kuzvipedza zviine staira. Unoziva kuti chi ndandichifunga mukadzi uya anonzi Rahabhu uya. Vana vaIsraeri pavanga vachibuda munyika yeKenani, vachibuda munyika yeIjipiti vachienda kunyika yeKenani, unonzwa mutsindo wawakabuda nawo soka wakaita kuti naRahabhu vashori vauya akati imimi gentlemen hamusi ordinary men imi, nekuti mimi takanzwa nezvaMwari wenyu kuti Mwari wenyu imimi wakatsemura gungwa, mukafamba pakaoma. Takanzwa nezvaMwari wenyu imimi kuti akanga ari shongwe yemoto pamanheru, ari shongwe yegore pamangwanani. Takanzwa nezvaMwari wenyu kuti pamakasvika paMara wakaita kuti mvura itapire ipapo paive nemvura inovava. Rahabhu ari kupa a testimony of what God has done
to the Israelites. In the fullness of time, mutinhimira wakaenda kure. Mwari, nyaya yako ari kuiziva. Inzwa munhu waMwari. Ari kuiziva. Ari kumirira kuti musi anoipindura. Hello, paite mabhanang'ana nemutinhimira wenyasha dzaMwari paplanet Earth. Mumirire munhu waMwari. Mumirire Mwari wedu hakundikani. Mwari wedu achazviita pakukwana kwenguva yake. Kana tikarinda, takatiwira, Mwari unotipindura. Hanzi misodzi yedu iyi, Mwari unoigamuchira. Every drop of it. Kana mukombe wazara. Hello, in the fullness of time. Mwari wedu anoshanda neinonzi full cup principle. Hello, hasi Mwari wemaemotions wekuti ione kuti yowe. Aiwa, Mwari anoti vekutenda vanotiwira vakamira parutivi wopa Mwari nzvimbo yake kuti aite zvaanoita ari Mwari. Saka mukati memangwanana ano munhu waMwari ka Mwari vanopedzisa zvawakatanga. Ina handizivi zvako nyaya yako nemarriage yakoyo, but kana wakaitanga naJesu murindire unoipedza zvakanaka. Ina handizivi hangu nyaya yako yekuenda kuchikoro kuti zviri kunetsa, pamwe imari pamwe injere, but kana program iyi wakaitanga naMwari wako usatya, usavhunduka. Mwari anoti ndiri Mwari wako, ndichakusimbisa zviro kwazvo, ndichakutsigira. Mwari wari kuti ndinofamba newe, usavhunduke, zvandakatanga ndinozvipedza. Tisati tavhara mukati memangwanana ano, regai ndikupei tariro vana vaMwari yekuti our great God is coming. Promise yatakasiya tapiwa naJohn chapter 14 verse 1, Jesu achiti moyenyu irege kumanikidzwa, tendai kuna Baba motenda nekwandiri. Mumba mababa vangu mune dzimba zhinji dzekuti mugare. Dai kwaisava kudaro handaiza kuudzai. Ndinoenda kunokugadzirirai pokugara. Kana ndapedza ndichauya ndokutorai. Revelations 1 verse 7 yoti tarirai anouya namakore, meso ose achamuona, naivo vakamubaya vose vachamuchema, hongu amen. Marudzi ose achamuchema, hongu amen. Inzwa munhu waMwari, takarembera patariro yekuonekwa kwamuponesi Jesu. Zvaakapromisa anozvipedza. Zvaakati ndinouya haanonoki sekutaura kwevamwe vanoti hunonoka. In the fullness of time, God will make all things beautiful. Mwari wekudenga atibatsire tirambire patariro yekuziva kuti zvatakamukumbira in prayer kana nguva yakwana Mwari uchazvizadzisa. Usadzokere shure. Inzwa munhu waMwari, ukafunga kuti Mwari haachazvizadzisi uchafuma wakung'anga. Ukafunga kuti Mwari wakoniwa uchafuma wapamuprofita wenhema. Ukafunga kuti Mwari wandikangamwa uchafuma usasanamati. Murindire nekuti nguva yake inokwana. Kana yakwana tichanzwa mazita edu odaidzwa. Dai Mwari vatiitira zvakanaka mukati memangwanana ano. Ngatiremberei patariro yekuziva kuti Mwari kana vazvitanga vanozvipedza. He is the omnipotent one, the omniscient one, the omnipresent God. Saka unoziva zvake kuti ndikazviita apa zvingakukanganisa. Rega ndirindire ndizozviita pamberi apo. Isusu let us learn to trust his heart. Sometimes when God is writing upenyu hwedu kudai, tinogona kutadza kuunderstanda manyorero ari kuita pen. But our God is too faithful to lie. He will not lie to us. Our God is too wise. He will not err. Saka isusu let us trust his heart. Mwari vakuitirei zvakanaka vakukomborerei. Regai ndinamate mangwanana ano nevese vanoti Mwari ndavarindira asi zvanga zvoita sezvononoka. Mwoyo wangu wanga waakuora. Ndakavataurira zvemarriage yangu, ndakavataurira zvemwana wangu, ndakavataurira zveneighbor yangu, ndakavataurira zveupfumi huri kunetsa, ndakavataurira zveutano hwangu, asi ndenge ndoita sendopera tariro. Asi nekuda kwemangwanana ano Mwari wandirimainda zvakare kuti ivo Mwari zvavatanga vanozvipedzisa. Vanhu vari kuti I want to rededicate my life mumaoko aMwari. Vanhu vari kuti ndiri kuda kuenda mberi nekutiwira, ndiri kuda kusimbira pachinhu changu chiya, ndakatarira tariro yekuziva kuti Ishe unopindira. Vari kuti inini even kuuya kwaJesu kwechipiri chaiko mwoyo wangu wanga wakutanga kuneta pazviri, asi Mwari chindipai simba. Renew the strength yekuti ndikurindirei. Renew strength yekuti ndirambire pachinhu ichi chandaa ndichifunga kuti imi Mwari matokangamwa. Nekuti Mwari vati reminder nhasi kuti zvavatanga vanozvipedza and vanozvipedza nemutinhimira. Ngatitsinzinei tinamate. Baba wekudenga tinokutendai.
tinokutendai kuti matirimainda once again kuti muri Mwari vanopedza zvavakatanga. Hapana chamakatanga chikasapera, nokuti muri Wamasimba Ose, munoziva zvose uye munogara nokusingaperi-peri. Rangariraiwo hama dzedu, rangarirai vana mai nana baba vanga voneta pakutenda. Vamwe vanga vakarindira vana Samuel vachiti zvinouya here Mwari. Vamwe vakarindira vana Isaac vachiti kozova rini Jehovha Mwari wekudenga. Vamwe vanga vakarindira kuti tichabuda rini Ijipita, matiri kushungurudzwa nemadzitete, matiri kushungurudzwa tiri nherera. Asi mangwanani ano mavaudza mukati ndinokutsigira. Iwe usatye, ndichafamba newe. Mwari wekudenga mangwanani ano, rangarirai vanhu venyu musangane navo pakutambudzika nepakuremerwa nepakuchema. Simbisai vana venyu zvekare, muvasimudze munyasha dzoshamisa. Vainde mberi vakarindira, zvikuru tose tirindire kuuya kwenyu kwechipiri. Tipei simba rokuziva kuti zvingaite sezvanonoka, but our God is always on time. Maita henyu kuti matinzwa. Nezita raMuponesi Jesu tanamata. Amen. Petone muchinjiko, panetsi